Zvinhu zvinorwadza kugamuchira kunyanya kune vasara kuti mumwe wenyu hakusisina. Ndinokumbira kuti mungonyorawo mucomment section kuti rest in peace kuna Kiase Kuwacha, uyo aiva musikana kana kuti girlfriend yamukoma Tawanda Maizivei, avo vaiva conductor webhazi reTamuka Coaches rinoita chicross border. Muri Zimbabwe ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe nema-updates atinokupai pano zuva nezuva. So nyaya yandadzoka nayo nhasi inyaya inokatyamadza uye ichishamisa kwazvo kuti girlfriend yemukomana uyo anonzi Tawanda Maizivei aiva host kana kuti conductor webhazi reTamuka Coaches akafa mushure mekurwara kwenguva diki achinzi iye aisirwa poison. Mashoko ari kuti musikana wake kana kuti girlfriend yake inonzi iyo Kiase Gladys Kuwacha yakanwa poison ndokufa. Zvinhu zvinorwadza kwazvo. Maybe akarwadziwa kuti aiwa mumwe wangu aenda saka ndichasara nani, regai ndinwawo poison ndezvepfudzi nditeverewo mudiwa wangu. Zviri kunzi izvo kufinarau yakondakta uyu wekutamuka anonzi iye Tawanda kwakanobuda iko vakadzi 2 vemumba nefoma girlfriends. Mamwe emagirlfriends aya ainzi anga aine nhumbu. So one of these ladies anova iye anonzi Kaise uyu anonzi iye akazotemwa nematombo nezvidhina kurufu kuya achirohwa achinzi ihure nekuti ainge ataura kuti aive nepamuviri paTawanda. So musikana uyu anonzi iye azobva kurufu uko akanonwa poison ndokufa. So muri Zimbabwe chinhu chinoshamisa, hongu vaiva murudo asi womuteera here kuvafi ikoko munozonosangana here. So muri Zimbabwe ngatisangane mucomment section tichimbozeya kuti chingava chii chakazokonzera kuti musikana uyu azosvike pakuzvipfudza. Musikana uyu anga anyanyorwadziwa zvakadii zvekuti akazosvika pakuzvipfudza. Even vakadzi vacho chaivo vaizikanwa nehama havana kukwanisa kunge vachida kuzviuraya nekuti varasikirwa, asi iye segirlfriend akaona zvakakodzera kuti regai nditeere mumwe wangu. Ndinongoti rest in peace Kaise, muchanosangana ikoko naTawanda. Zororai murugare. Akaenda kundomuviga akaenda, saka pakuenda ipapo ndo paakasimukawo pakanzi vakadzi vasimukewo. Vakasimuka vakadzi 2 vaiva vakadzi vaizikanwa komba vakazosimukawo negirlfriend. Saka iye akasimuka kupati yegirlfriend ine nhumbu achiti ane nhumbu, ndo pakarohwa nezvidhina ipapapo. Akatorohwa but angasina kumbonyanya kukwara. Saka nhasi manje ndo paanwa poison baafa. Tisingazivi kuti zvanga akatengerwa zviya hama dzakazvitora bheki here kana kuti chii hazvichazikanwa because angomuka nhasi achitongonwa poison akaenda. Saka very sorry hake, mweya wake ngaruzorore murugare. But question yapa kuti azviurayirei, maybe ndiye akauraya ndiye akauraya munhu, maybe ndiye akauraya pakaipa zveshuwa pakaipa. Hatichazivi kuti ndiye akauraya T1 here kana kuti asiriye kana kuti mweya werudo rwaita kuti ateere, you never know. But driver vaive kutamuka kusirwa poison, girlfriend yavo yanwawo poison yavo. Saka hatichazivi kuti ndiye here akauraya murume kana kuti mweya wemurume waramba kuzorora kwabva wati nditeere. Zvinhu zvacho hazvichazikanwa, bari aiwa afatera murume girlfriend yake, murume wekufa nefood poison conductor wekutamuka girlfriend yake yateerawo. Saka but maybe kuti anga ane nhumbu
ngane nhumbu. Saka mheno ikoko musazviuraye guys. Inwai doro kana muri mapain. Inwai doro.